Nyararo nauchivhura dare redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuya pabhenja ana baba tese tobatsanangisa maoko ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo ana baba handei maoko famidei
Sabu. tagara chigadzisa muna tungoti pagore rega rega vakonorambana kana ka5 chingoti dzokera saka uyu tsanotinge tazotaura nawo handitotaura pane mumwe sadombo atinosungana kuya apo madi magadzisa vana taditadii tsanozongotapira mukusiya ini mwana wenyu but handisi kumuda kusvika wazoroora mumwe mukadzi ukakuroora mumwe mukadzi wakamboda kuenda dai vazvina basa munogadzisana zvakanaka zuva razopedzisira kuuningirikira tsanondo wakanifuna kuti hazvadzi yenyu kudistroya pamba uchiita itika saka ndafonera zvikanzi ndasvika pamba pakakiwa saka mwana akufema ndakuda kuita ndakuda kubika imimi ndomuchigara kuinetsana tsana wakati ndakuya nehadzadzi yenyu tsana nozamabvira kudhara munetsana zvekuti hakuna asingazvizivi kana vanhu vakatoenda ikoko kuti vagara vachingonetsana every day tsano ndopa wakauya nenhurino kati tsano ndaya nehanzvadzi yenyu kochitsano zvokutaura zvakawanda munoziva kuti tagara tichingonetsana saka ini handichada mukadzi ndozvamara handichada mukadzi orit saka imimi mati kudii gupuro iri mari $2 ngada imimi tambirai ndinati pamai vangu asi ngada atambirai zveni vandazoudzawo vamwe vakoma vangu naamai baba havako zvayo kuti ndo zvaitika kuno kusvikira tazokwira dara kusvikira tasvika patiri panapana apa hana kana tagotovatipa kana takangobvunza pfuma uyo akutambuka handinoziva zvakati nyawandinozi tine distance yakurisa pandinogara asi paudhokwa kutosabhuza chami yasvika mudariro itsva kwandiri changamini
Ndina chatona kuti inodedzera because ndakatongoudzawo zvinhu zvaitika zvazve apo neapo saka kuti ndibati chokwadi handina chambonyatsoziva kuti ndinongonzwawo kuti mukadzi akaenda adzoka akaenda akadzoka chanonyanyonetsengerana zvavo toita handinyatsochisziva haisati yabhuya tichitaromba mabhuku tikati kuripota kure muzuru mwana wangazi chaichaito saka handisati ndambotaura navo vari tu mukadzi andakumuudza akatsanangura ndakati aiwa nokoti mukadzi ndichikumuda ndichakuona brain dzake saka ndozvaaita asi manje chinaperi manje nyaya sabu kwani mamuripo we ndokubva ndazvitaura kuti ndochokwadi sabu mamuripo andozvaaita asi ane musa ndiani maonerei manzira ndazoita nyaya ozi nyaya yakazhinji hainasaiti inoratidza kuti pamwe muzukuru wavo pane zvaruhwandira asi kuziva uyiwa nekuti haana pfuma yakaendesa senti akabvisei mukadziwo zvakapamba arikuti ane anticipation yekuti pamwe ndichabvisirwa mari baba vane vabvunza munorima veo makambofunga kuendesa pfuma akaendesa mari vatoona uromo hwavo kana mukadzaikodzokaka unoka wakumurispecta steering anokugara zvakasakuati nyararai anokubviserwa zvake kugara zvakasakuzozi otozarispecta mukadzi akadaro yezvinotora chipiri uyo hausawabvisirawo waane chitu ukumudii mukadzi akazokari munomhariwa iwo uyai nokuti ukona munyonga wese mukadzi anokufunga asi mukadzi achigwa imba uya name akulakuekueva kumurume azvakuita andizvozvo kwekuti pamukono achikirwa imba nokuti pane nzirembere kwenda komunhukati pamukono achikirwa imba ivi muchipinda mamauri brain zenyu dzakatiochi taurisai makapinda mbamai yomurapinda kupamukona murumunimi achikira ava imba mamuru makabva imba dzacho amakauya pacho makadzava kugara amakabva imba iyi amakauya somasvika amba pacho pangapasina here dzimba dzakavakwa kana zvanga dzimba dzakavakwa neni here makasvika zvibhadhari mama wacho kane amai atipai mhosva murikuona zvikuita nhasi mangwana zvikuita ndisanandikwenda zvositerengesa handikuona kuti
Tsotsi ona uzati abapita moka muzini. Kana akatendo. Zvamukitwa ivi ndizvo zvakamboita. Tirwa kutanga Kutanga wakadzorora. Mashikazi. Iwo ukadzurura. Antoka ratsaka zvawe. Asi vaone ava vakazama wataginga. Taginga kuchapa kuti murume uyu wa. Aite straight. Achakuitira izvo zvamene. Manya kumsapota nokumuda straight. Zaitwa zvinofamba zvicheniso. Aiwa ndazvizwa ndazvizwa ndochikutadza wanochii makaisiwawo tsvakaimo ngone hamusati achaendesa Silvester akaendesa sokuchondora akatsika handikakutazvawana ndakaona mamhasvikakura asi makamuregerera murumovi munopakuwirirana nemakazi hazvina basa kuti mauya mumashuri kuwiriranaye kuti makatadza kuwirirana zvipitika kuna uyu zvichaitika pamuiri aisa $60 mani makore mangai makaroorana acharamba ndikedzikeyo chechi zvisina direction iyo ukazokwato kuda unomuimbisei ukumutira taura kani ipedze nyaya yako ndidatora akadzi wako esina vesaka anditano vakufanana zvinhu zvataura asi mukadzi wangu ndagara kumuno wakaitesei wakangoisikawo nokuda kohasha nokuti akandikwadza dai akandibaya taishaya maisha hapana aiwa haunitoka hapana vatika kubahasha ndokutiwo abatwa ndiwe wakabva kuti kumukadzi wakochipira arusi ndozvakabati wozi zvakabatwa zvimwe zvaika sikakabvaona kaita nosistereka but haasi kuona nosiya kukonzeresa kumanje iwe wakira imba yako warwadza ndiani handogumukira mbo kutonyuya kwakwakuita akazoita kuti zviregoende ndiani wakaisa $60 kubandi wakaisa mari atezanaaa mari yavo avatezanaaa mari yavo inomanika ndozanofana kutaurira Marinense. Taurayakasa. Azirumbai. Uyu murume mungwaru. Muji? Mungwaru. Anoda kugara nevana vevanhu maharo. Izvozvi kubvunza mbu vari kunzi mudzimai wechipiri kuti vanondizive. Unomuzero. Anzitoya. Iye hanzvadzi yangu. Hausati waronga uchazondipa chii. Yapita zvai. Nyaya isiyo yachawira munhu. Nyaya yachawira ndekuti mwana yachikadza kubuda chamani. Shiva kuti zvino. Uyu murume wakamudzikisira siterera. Handizivi kuti chatanga papi kuita papi.
Asi chandikoze chekupani zvimongosi. Ini ndingori mambo. Zvauri kwaita kana kutsuru kuzisa chachijama. Yawoite zvokuti. Handizivi kuti takakuti. Asi kana namusika mama baba wavo. Baba, wazozvitakuta rakakuripo. Ndai baba. Magara muchizvita muno mukanga manotumisa on the record. Makazozvitakuta. Inarera. Chikondiani. Atemai. Makazozvitakuta. Masazotoka, zvikezame panzvi. Andiyendendega kuti munondiyendesa munene zvisazvite kuti Moragero na ulo wao kusisa. Anga ngejia kukonzeresa. Tamukenesa ulo. Ndapale group. Ndapale. Tatanai. Watati. Wasindisa sita. Okaita chakanaka mumunjeti. Ndicheya nami. Alikuita sei. Ngwanyepera kwa Mukadzikise akuzeta Roge warumuza ndiro. Alikusubisa iwo. Ateza. Akuota mukadzi wake nompaka. Kumba yeye mukadzi. Kumba yeye mukadzi wake na. Munokira dare kai. Kare, sunga hizi maisha basi. Iweja unoganake. Sara uliva. Mambo ule zaitika. Mkaona mkadzi tikavashoma nevakadzi vanoita sezvaifana maya. Mambo zvoto. Vashoma vanogara apa vachizopfugama mumaya vanopfugama iyo taura naye vanenge vagara apa vakadzi vazhinji. anoda musha. Kutenda ya mai musika zvakanaka. Next time, toda kupichwa. Zara wewe utangopera one time yacho. Kuti zake nati. Kupe 2 months. Ananazo badala kuzobamkazi wake. Alright, ndi baba. Waja, ateza rauda mfumba ya wako. No yarini. Asimuoneka ndio basura msokoso. Dai baba zina mgenza na kwa yarini ya vijana. Yara nai. Yara Hawana jipuyo ile. Inside 3 months. Kude ile.
masukiro akava nemudziwani kuchikoto chedu nemagumbezi ndozvakaunda saka ndore zvakaoma kuti zvitore nguva tisataura naye kuna iri asi ndini ndinodai tonganyadza amininaona pagora nona cheni chari amininaona wakati handichada mukati ngoti vabvungwa kuti regeni ngoti zvirerutse handiri kumuda mukati asi mukati ndichibuda kunze havachada peunguva masikomita peunguva mati muzukuru wamuchairi tinozigadzirisa chiri peunguva handifanire kutaura ndichinyepera davo ndinofanira kutotora muzukuru tiri vaviri totiwe shamwari zvingazvifambe so kutekera kupai amini nagona kuti ndingasisa ukuthi ndisapota zvinhu saka ndiocha mutongo 3 months topa 3 months kamureti kuwabhadhara 6 months uisirei vapfuma hatizivi kusambwero achatanga hatizoti chii chachatanga sichatoza kuti dhemeji inotanga saka muno mudhemeji yedu vamamisa mombe nhatu kana vava kudangana kubatsiwa tikuisa dhemeji yemombe dzedano toasiaa musango ndochitanga kushanda ndichera kuita zvakuita sekuiti asi zekukaisa mombe taisatoita kuti mamisa mombe 7 dzedano naruchamari hauna property hauna here mombe 7 dzedano nomotokari hauna motokari akatopiwa paakatonda unoti mota yakanyoresa vakatoya kuitora achiti changu ndeketsano inoakaaona kana vakutokandarinaakusamombe vanagaronavanovaasisa euda iwodziiodaiaamoto yaiite zvakasichaitira moto kana mazuva akwana ndikasi vaudza vachengetesi vachengete moto iwe tikaiona isiku tobata iwe endemosaina ndemosaina endemosaina kaidan katawa kashinyarara endavo zakwana tokutoisa imastai sei commitment yakuwana sabhuku wangu wakasanga chawanikwa atinobvumurudza vese dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru
mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndo pandakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonowakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi. Nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo. Tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya, ndina hanzvadzi 4, nguva yacho pempa chine hanzvadzi 2 nanasisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyo. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nanasisi vachifara vaisonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata baba kuti wazive kuti vari kudana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya vanotora pfuti vanoda kuzvibaya vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye over that. Ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumushoyo kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nanatete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma takapiwa mamonaki takapiwa zvinhu takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza wanofa. That's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati izvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamutsi kakatema kwakabudisa wakati kamutsi kandinako kasokapuhwa ndepa 1956 ndikati inini handisingauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu wakanditi izvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru semunhu une dambudziko handina kugumira ipapo ndiri kutsvaga rubatsiro.
ndo pandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibatsira takauya nawo pasekuru. Mushure mekunge iwo sekuru wacho atozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya nawo pasekuru. Sekuru ndobva wakatanga kuramba kuti hatidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezhowe. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwa takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni,